Chandingade kutanga kukuzivisai kamhuri yeZimbabwe ndechekuti pari zvino madzibaba vari kuramba kutaura nesu, vari kuti varikuda kutanga vawanaka mvumo kubva kumapurisa, kubva kune vese vanga vatendere kuti vange vachitaura nesu. Saka mifananidzo yatiri kutanga kukupai motiregerera ndeyakamera pese nanga achitora achivafirima vachitaura kudaro zvavanga vachitaura zvisina mvumo, vasati vabvuma kunge vachienda pakamera, asi taona zvakakodzera kuti tinge tichikupai zvakare part iyoyi. Lingamangali-ke balaleli emakhaya, ama-shots ebizabe liwabona ayebengani aphumanga kakahle ngenxa yokuthi uMadzibaba ebesala ukuthi ekhulume lathi andubana aphiwe imvumo ngamapholisa labanye nje abenkokheli ukubana bemtshela ukuthi hayi akulungile engakhuluma lathi. Ngakho-ke ucameraman wethu ebezama ngazo zonke indlela nje ukubana ebe esenelisa ukuthola amazwi ade khulunywa nguMadzibaba, ngoba sibone kulingene kufanele ukubana libe lithola i-information yona leyo. Kwete mazwi chete asine mufananidzo, asi kuti videos acho anga ari out of focus. I mean anga asina kushepwa, tanga tisina kushepa mufananidzo womunhu ari kutaura, tichingoitira kuti tikwanise kuwanawo padimbu ipapo, nekuti madzibaba vakaramba tinogona kubva tisina mufananidzo wavo. Ikho kusibili balaleli emakhaya, so besenzela nje ukuthi asibe siku-safe side ukwenza ukuthi uMadzibaba engayali ukukhuluma lathi kuyabe kungcono, ngoba sabe silakho okulutshwane khonokho, akusomazwi nje kuphela. Kodwa-ke le mfanekiso ayiphumanga kakahle ngoba besingashepanga kahle ikhamera, besenza nje khonokhuyana ukuthi asenelise ukube sithola okuqakathekileyo kumele likuzwe. Uye zvekutaura nawo yakasufa saka chakundinetsa kuti taona veDrewmas vauya nachief vanotwada kutaura that case handisi kuzati zvinotenderwa kuti nditaure nawo kana kuti halo ndinotenderwa here kuti zviri pamutemo yekuti nditaure nawo nyaya yesimukoti kana kuti handisi. Ndinonidze kuti ndipe namba dzangu nokuti polisi yakatodhila nazo ikapedza. Panoramba kune namba dzavo nokuti unoona mambo ini ndikatora namba dzini ndikapa Samuel andinozoti imosha because Samuel anogona kuthreaten kana kuita something. But vemutemo ya ndosandati nchange ndabvunza ndemazuva ramba
Because kana uri munhu urikuita mutemo wenyika uri perfect, why would you choose to hide yourself? Vati iva no need kuti mutore phone nekuti isusu takatosolva that case inini chandiri kuona ka tichaita sekuda kwavo handitika asi tiri kuita pursue case ishi tichaende chandiri kuona ndechekuti ichazoita problem especially kwavari because tabva nekuna mambo tichada kunzwa kuti mambo aitonga sei zviri kuitika mudunhu make zverudzi urwu zvinotenderwa here haisi problem tinogona kuita sekuda kwavari kuita but isi chenge tichida kunzwa kuti sivhu yacho nyaya yakadai inoitonga sei ndozvatinenge takangomirira kuda kunzwa kuti ichatonga chiti tongomirira ipapo imimi handisi kukurambirai nokuti inyaya iri pawaiti isusu hatisi kukupikisa ndinoti tionesane ma zvinhu kuita kwatinge tichiita ndii kuwirirana tichizivisana nokuonesana handitika nokuti havari pabasa ravo polisi iri pabasa ravo handitika ichi chiitiko chakaitika ichi handitika hachida kuitika zvezvokuti muchivandi handitika asi what I need inini handidi munhu anochita handiti nototi inini ndindangaota tsitsi ndaifanira kutosungisa munhu handiti bhozi vamwe vanhu vanoita chinhu vachichita vazoti kumberi chinozokonzera rufu here kana chinokonzerei munhu kana uchiita chinhu first tanga wafunga semunhu handiti mama zvakafanira nokuya kwamaita handiti ndogona kumhanya ndogona kutadza kumhanya ndokuremekedzai nondogara mudunhu rari renyeni handiti 2 chituko ichi kai chanditi hachina kuitika nhasi handiti chitone vamwe vanhu hama dzemudzimai vanotoziva handiti kuti ndo zvari handiti zvakafanana nemambo mukaona ndichitengesa mafoni angu handiti vari kutengesa mafoni here ndikati yesi ndiri kutengesa mafoni mukatenga imimi handiti mune mhosva here ndisingazivi kuti mafoni akamira sei ndatenga mafoni hamusi kuziva imimi mandisvikira ndine shopu yangu panapa nda kutenga foni ndokuti tenga wotenga foni yai mozonzwa kuti foni ndiyava sorry ndingangoendiri kukanganisa but ndonzongobhiliva vinhu zvinenge zviri straight nekuti kana zvanzi kesi iyi iri kupolisi ngatiisiye iri kupolisi but yandanga ndikuda kutaura nawo madzibaba pari zvino haisisiri yekupolisi uda kesi number 2 yemurume atakurukura nayo uyaya iyo haisi kupolisi ka iyi iri kupolisi tombosiya tombokurukura nawo iyi kana muchikurukura neni nhau isiri kupolisi munogona kutaura zvataurika nemurume wacho ndokupindura haisi dambudziko bosi tine murume vanonzwani vari kuti zvoni makatoparadza imba yavo havachisiri pamwe chete ndivapiva vanonzwani vachikuni iye akaona ini ndichiparadza imba yake ane evidence here ndosaka tati toda kukurukura neni pakanaka kana muchida kukurukura neni handiti kuti iye mukomana wacho ini ndada kumukumbira ndimuone wamendomuona wese ndo uyu okay ndeuyu uyu ari pano iye achida kukurukura neni inondiziva wakambondiona handi ari kutoonana neni izi ndisanda ndambokurukura naye inini personal
imi munogona kukurukura zvenyu zvamakaudziwa muchipindura muchipindura imi mukaudziwa imi ndambotaura nauyu munokurukura zvenyu. So, but if you want to talk with me, it's private. Because my issue, I can't raise more people. Yeah, take us in the side. Let's go. Andima venga ini. Azhinji kana wachida kuzinzwa pamhepo nenda pamhepo. Ndanga ndichifunga kuti ivo vanhu vacho vatera pana vashedza nditeka ngavasare pano Sunday uko kuno men's land. Ndaona kuti ava vachiri kumbokurukura. Vanokurukura. Alright. Nayo vanhu madaniwa here. Akudza iti kune nyaya ndiyani? uye murume uyo anoyozomangara ega kwamukadzi wake ari aiwa kazi ngazviburitswe feya mukadzi wauyu nauyu nemhuri yeuku kwauyu vese vanodiwa nyaya yenyu yotonga vaberekiwo vachitauravo vanodikana huchinesa hadi togona kukurukura mimi titi ndaikuda mama ndaikuda ndedzera ndaivada aiwa haya uyu hangu handigone kuitaura because haina evidence kana kuti kudii ndiyake ane zvaari kutsvaga asi akazvitsvaga anozwai nganditaurire mambo kuti takudaisa vachizvimbira usabhukuya hauna kuzvimbira asi kuti ndo zvamakatogarira pausabhuku kana kwangu ndichakudeedza andi Diva. Aiwa, vasafungidzira kuti vakadaisa vanenge vagona havana kutogona vatori kumashure kana une nyaya usadaire uri ina hatizi musunga tete iwe vatorerwa mukadzi ere mudhari uyu mudhari akatorerwa mukadzi saka usataure zvisire ini ndokukanganisa inini kana mauya kuzosolva nyaya imini mosolva inini handiko or else motora rodhi moprageta maiti mobuda ini tosara sisiita zvakuda munyika but makuvazingurusa ende hatisata kuziva kuti ane mhosva kana kuti hana handimburikona saka regai tiite zvatoita naye imi makanyarara ani manguva yauzoonawo saka onai makanyarara atinambokudaitaura inini ndanga ndichikumbirawo mambo pano habasi pamba pazifa zifa nemusharuko saka ndikumbira kuti mutorane nevanhu venyu muende kumba kwazifa aindotorana nazifa ndiva ndavinga kwete amheno iyo igenga iyi muende kwazifa uko ndo zvandikumbirawo mambo kana ini ndichitevera ndiuteverawo ikoko imi muri chimuramai but vanozotevera chii kana vasiri munyaya ndorandora kuti handiti mati mune nyaya dzamauya nadzo ima ndifonera baba
ongo ini sabugomba wacho murise ndiko amakadiwo regedza tichada kuzokurukura nemi yezvezvi pane zviri kuita. Alright. Yeah, because munoona chii vanhu ndokumbirawo kutaura tozviziva kuti munoda nyaya handitika, asi chokwadi ndechekuti isu tesina kukushedzai. Munhu atechida kutaura naye anogona kusasununguka kuti taura zvaari kuda kuita sei, kutaura nekuda kwenyu. Saka ipapo maindo patita kukumbirai kuti aiwa dai mambotibhora pasi sitopedza basa redu mozoita sei. Ingava kutaura vanhu kuti zvandichataura muchangozviona pamhepo koiye zvinezvi zvine muchidei, nokuti apa taona pakutanga kuda kutukanwa kuda kurovana handizvo zvatainga. Ende mukarovana panapa paine kamera handimire kushuta, ende ndashuta kudaro munofira mujere zvisina musoro, zvimwe zvingadai zvangokudarikai. Nekuti toda kuita tichicherechedza mutemo paise patinenge tichiita, tisaise mutemo mumaoko edu. Ndatenda hangu kuti kana dai mamuda kumurova kamakamurowa tisipo keto timozoda kumurova tisipo kuita ngeisusu tisi tamuita tisitawe kushedza kuti hamuzorova munhu tamudaidzira kana mamine hasha makadi kurova kare mufana kumurova tisipo mufana kumurova tisipo iye ndine right yangu ayo yosapinduri arichinyara ndindi kutaura nyara nditaura nevabereki andi kutaura nevabereki saka andikwazi okay andi bati ndikukumbira wandisi chief nemimi kana muda kutaura neni ndakasununguka ndichikuudzai handiti kana mauya neava muwapa kana kuti vataure aiwa hapana rutombouya hapana nokuti inini waya kwandotevera saka chandada kuzana nekuti nyaya yangu kana yakamira sendogona kuudzai kubva vanenge vasipo vakatonge varipo varipo iwo haukwanise kutiudza chokwadi chinenge chisere kana kuti namirambirandei kana toenda tesere baba mandidaisa hatokwanisa kuenda tese nekuti mimi toda kuzokurukura nemi zvakare. Maybe munogona kusara sabhuku amene kuti okay saka munouya here kana kuzvinzwa ndinendikuti zvangu andabasa vanogona kutaurira naye vachitaura zvavanotaura. Izvi chatinoda ndechekuti pave nepeace hatisizo noise kana vanhu vangavada kumurova akaita maproblem vanosara vachimurova tisipo isusu kana zvavakamurova iko kumudhara tisu hatina kuya tiuye panapa kunzi nzarohwa nokuti vana mambo vabva panapa no isi tiripo pakuyanasa kana kuri kuzomutonga nenyaya dzake samutonga nenyaya dzake. Asi manzwira maitaka veruzhinji uyezve namadzibaba vabvumirana kuti isusu tinge tichibva namadzibaba panzvimbo pano. Njengokuzwa kwenu abaningi abantu babe lokuvumelana lo madzibaba ukuba nayi sibe sisenelisa ukuthi sibe sisuka lo madzibaba ebantwini asihambe laye nje eceleni. Asidambudziko ka nderekuti havasi kuda kusara vanhu ivava. Bayavuma ukuthi besayile kuyala basilandela kunjalo bafuna ukuzwa umadzibaba ekhuluma. Muri Zimbabwe nhasi rimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita kuti tiri kuuya navo madzibaba vekumitisa mukadzi wemunhu kuti tikurukure navo, asi ivo patataura navo madzibaba vati aiwa pazere vanhu hazviite kuti ndinge ndichitaura nemi, totoda kuti tiende pasaidi oro else
game over hapana nyaya. Abalaleli emakhaya njengokuthembisa-ke kwethu ukubana sabe sililethela uhlelo sikhuluma lo Madzibaba. Madzibaba lwana-ke okumithisa unkosikazi wabanikazi. Kodwa-ke sehlekile ukuthi sikhulume laye ngoba yena uthi hayi lapho kugcwele khona abantu ngeke enelisi akafundi simfaka amehlo abantu kodwa-ke nxa singahamba laye ngasese siyekhuluma laye asisodwa usengakhuluma lathi. Naizvozvo karuzhinji rwanga rwaungana vachitoti toda kunzwa madzibaba vachitaura, toda kunzwa mapoints avo madzibaba kuti vari kuti chii, vamwe vari kutotaura kuti ngavabve muno ngavasagare muno. Naizvozvo zvatiomera kuti tinge tichitaura namadzibaba pazere vanhu tikati aiwa kachikwirai mumota tinotaurira padivi vana hazvina kuvafadza. Abantu-ke besebebuthene sebelindele ukubana bezwe uMadzibaba ekhuluma ngoba bebefuna ukuzwa phela ukuthi uMadzibaba yena ukhuluma esithini kahle kahle, ngakho-ke besebethiyele ndlebe. Kodwa-ke kusiyehlulile ukuthi sikhulume lo Madzibaba ebantwini, ngakho-ke sitholakale sesimtshela ukuthi hayi Madzibaba ngena emoteni siyekhuluma lawe eceleni, kodwa-ke lokho esikwenzileyo akubaphathanga kahle abantu. Kutaura chokwadi tatiza namadzibaba mumotokari tavatakura mumotokari tikati aiwa handei madzibaba ndobva tarowa 4 kilometers kutiza pane veruzhinji kuti tikwanise kutaura navo pasina madisturbance. Asi vanhu vateera chete. Tapona vamwe vachatoti mhanyisa nekutema nematombo vachida kunzwa Madzibaba kunzima valalele makaya. Naizvozvo 4 kilometers vanhu vateera. Hanzi toda kutovanzwa madzibaba vachitaura. Kunjalo abantu balandelile sambe 4 kilometers kodwa abantu umuntu yeyi ngekumkwanisa. Asisuso mubvunzo wedu ndokuti kwanditi vanogara namadzibaba munzvimbo kukana paine zvavaida kuudzwa kavakangonanga kuna madzibaba vakuwanda nesu veDrewmas media ngabe kukhona phela bebefuna ukuzwa njengoba bona behlala lo Madzibaba bebezayenelisa phela ukuthi behambe beyokhuluma lo Madzibaba bebodwa sebefuna ukuhambisa iDrewmas media phambili. Saka pari zvino ka hatisi kukupai madzibaba asi toda kumbokupai veruzhinji vachivava. Uhlelo lwethu lwanamhlanje-ke sabe senelisa ukuthi silinikeze abantu besidluka. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa Nashe Kutama. Ini yangu iri kutika makambo yana nyaya kabhokisi kakaonekwa nemunhu wese Kumba kwedu. Kwachungwa kakaonekwa nemunhu wese. Uko kumaiswa kumakuva kwakaonekwa nemunhu wese. Nasi tachida kuona ichionekwa nemunhu wese. Nekuti yakangoitika wovo zvinosika nemunhu wese. Yamaishama yamayongo takaona tese. Saka tachida ngonochi. Tese. Sei murume awandiswa. Kofini rakatotorwa rikaenda ndere kumba kwedu isusu. Rikaendwa naro handiti vanhu vese vachiona pajekerera hapana akatizwa naye. Uyu murume wese atizwa naye kurufu kukarova vanhu vese vakaona hapana akatiza. Maishama nezuro akaonekwa nemunhu wese. Kwei ndazoita sei naye mama? Chaita kuti tiende kure inhau yeruzha. Aiwa pepe tanyaradzwa tikanyarara wani tikati nyanga itaurwa yapera kana kuti toenda kumba kwake handiti tananga kumba kwake tamushaya kwakutozoona mota yakatopaka kunoku kutotsvaka kutoteka kuona isati ndakana kumurova ndakana hondo naye imi makati nyaya yenyu inoburiswa pajekerera nditi hapana chinovanzwa isi hadhirowe vanhu isu tongoda kungonzwa otaura nyaya yake isi tichinzwa senyaya achitaura kuti takateerera ndizvozvo ndozvamamuita naye baba ndozvandachiita varume ndokumbira regerero togarisana muraini zvakanaka kana kuri nekuti zvamaita apa mukutokurudzira kuti apota achingonyenga vakadzi vevanhu nekuti muri kumuhwandisa. Mukadzi akataura zvese nezuro, mukadzi akaita sesu asi murume akaita semi nasi makati handeimunohwanda tikuhwandisa pano ataura tiri pane zuro takaenda pagogo vanguko chaitiri kwesine zuro pakanyatsotaurwa vanhu vese tiri pagogo makavanza vachitaura zvavo sekuru vakataurawo zvavo ko nhasi uyu mamuhwandisirei kuti atazokutaura pano pajekerere patiri mashamba aya papa matadza zveshuwa makanganisa mutomukurudzira kuti aramba achitinyenga murume uyu machinyenga zveshuwa kuti muri kumuvharidzira asi imimi muchitanga kumudaro mune chokwadi rechekuti ane mhosva. Toto nevanhu pana pavakadzi vedu totoziita murume uyu totomuziva vese vakadzi vari mugodzi mangwa
Hapana wasina kunyenga. Wakanyengwa vanongo varipo vese vanhu vakanyengwa aripo here akanyengwa pano. Uyu akanyenga akatomutisa mwana vakarambana. Izvezvo mukoma chakurukura nemi nekuti nyaya yenyu yakatosiyanawo nechi neiyoyi, saka tichakupai nguva yenyu. Aiwo ndo vari kuziva kuti yakasiyana papa. Simwe chete. Vakadzi vese vakapiwa vana. Chihure chimwe chete. Alright. Zvamataura zvese tazviona. Saka isusu tisu vana gomba vacho. Munhu akazoita muraini medu isusu. Samanye makutiza isusu varidzi venzvimbo. Amweni nyadzi mozodzirwa kupinani sei. Muchitiza varidzi. Kunokotatiwa kunokuteverera matauya but zvakaitikira village medu isusu. Vana gomba vacho tisu. Saka matiza nemunhu achazivi zvokuita kutotaura achaziva. Alright. Ndikumbirawo mwanhu munyarare. Baba ndikumbirawo kutaura nemi zvakare. Mungaswedero pano? Baba ndaona kunge mambo nge makusumudzirana mavoisi paya. Yenge iri nyaya yei? Yanga iri nyaya yekuti taa tichida kunzwa zvanga zvavingwa naAndrew Neshamba. Saka musungwa ndiye akutiudza zvokuita kuti nyarara ibva ipano ndoda kunotongerwa uku ndoda kutaura nanhingi. Zvinova zvinhu zvatanga tisina kutarisira sevanhu vemushandi kuti zviitiko zviri zvitatu zvakaitika munzvimbo ino, zviitiko zvaingoonekwa nemunhu wese pasina kuwandisana. Tisingatozivo hedu kuti pamatangirawo nhasi chamaa muchiwanda chii hatitozivi kutotonzwawo nemi. Chandingade kungotaura chete ndechekuti isusu patasvika paya 1 musha hausi wedu. Tiri vaenzi. Ndofunga manzwa amai vepo vachitaura futi kuti pano here ndo pamba pazifa here. Ndofunga mazvinzwawo. Ndo chekutanga. Chechipiri iye atanga achida kutaura naye anga asiri kutaura nesu achiti nyaya iyi iri kumapurisa. Anditi kune vanga varipo vazvinzwa izvozvo anga asiri kutaura nesu. Saka isusu kana tiri pakunyengetedza bhebhi kuti ndokuda obva wataura vanhu vese vachinzwa here kuti ndokuda. Rangakude? Mukoma Neshamba. Yes, mukoma. Nyakutorerwa mukadzi asi akanomangara kumapurisa. Nyakutora mukadzi ndiye akanomangara kumapurisa. Otorera mukadzi waakamitisa protection order. Anditi wosarudza futi kuti ina handitoda kutaura nanhingi, ndoda kutaura nanhingi. Imi mozviteerera. Nyaya dzacho munodziwana sei? Tabuda tichiti pamba panga manga muchitaura pakutanga panga pasiri pake. Ndo kuti tiende kumba kwake. Tatu izvo titobva ndikumba kwake tamushaya kuti tizokuona muri muno musango mamuri. Yacho iri kufamba sei? Imi maita zvinhu zvakanaka. Isusu mozati takupa Neuso. Kansela vedu ava. Kansela mati ndo vatata. Kuti mutize nemunhu sei munzvimbo makansela mavanhu vacho vagari vacho tisu. Tikati kukansela vakutize nemunhu apara Neuso sei. Isusu tarisina chekutaura toda kunzwa zvedu. Witness mangwana. Kuitira kuti kana vanhu vazoinda pasazowanikwa kuti yaya inoti nyaya inenge ataura pajekerere. Asi kana yakadai inokonzeresa noise kana matiza naye kudai. Ngozi achagara kupi? Achagara kupi? Yachisara timurenda. Sasa tokona ngono karamba pako turakuona kuti achari. Imai. Dai maita utona uya yana mwana. Kana matomziya ndikoti kana mamsama wena kuno kusango kuno katako vima. Nezuro taititesa anditi? Neava ka. Saka imimi sofa ndizvipi makanzwa nawe ichitaurika kumudzimai. Amuri kupa mhosva apa ndiani? Murume. Anti mukadzi angoburitsa nyaya yake pajekerana kana Otiza. Mukadzi mhosva. Ataura kuti anga asiri kuzviziva kuti Order. Inini handingazvimirira. Ndiri kublema mukadzi. Nekuti mukadzi tisoda maprofita stereke. Tisu takavavinga baba ava kumaprofita kuzorosvika kuzonoshandirwa kusvika uzonyengwa unenge waita action handiti. Ndobva baba mai ava vati kuna baba ava ina handina murume. Baba ndobva vaita sei? Ndobva vapfimba. Inini handinyepere muprofita kuti handina murume ndina vagara kara kumba.
mai avo ndova attraction baba avo ndova nedambudziko ndokuti madzimai tidzidze varume vanonyenga varume vanyenga kudaro vakadzi tisine dambudziko ndinoramba ndofana kutaura kuti ndine murume kandonoudza vagara kana ndiri kunyengwa naningi asi vakadzi ngatidzidzei kuda maprofita astereki aiwa dzimwe nyaya zozitaure nekuti anojimwa nevanhu tikazonyanya nyaya dzakawanda chifugura kwenye hatisatapedza tsitsi murume uyu kwenye hatisatapedza tiri kudzoka takanzwa kuti vana madzibaba vakazowina jackpot saka izvo takachoti tikabva kunyaya iyi tiri kuuya kumba amai vacho vangu vakaenda nyaya iyi vekufumana havapo tisina achaona dziya nekuti vanhu vacho maprofita acho matikudimgo atikwendi matopedza vosi matiza makwaya kuma tikadai tapedzera kumba kwamtema kwamapfumo inoti akwamanga chena kuno nyaya izve mamapfumo tanga tichida kutoenda kumberi izvokuti kwambaira pakaitika dzekwachunga kuchibhokisi sabhuku mapfumo maive nawo ko nhasi vari kupi sabhuku avapo ikwakuno kwamauya kwacho kwamanga chena sabhuku gomba ndawafonera foni yawo haisikuita aiwa saka ndiri kusiyanisa mazita murungu ndiye achitsvaga nokuti tanga tichida kutorera patakaita se patakasiyira aiwa isusu kana taakuda kutsvaga chokwadi kazhinji kacho tinogona kuteerera maconditions emunhu kuti akwanise kuita sei nekuti pane pekuti tinouya kunoku munhu otirambira kutaura todzokera kuHarare tisina nekuda kwekuti vanhu vada kunzwa saka pakadaro tiza nemunhu regai ndikubatsirei vabereki ini ndiriwe muno maNeuso saka ndoda kukubatsirai nawo ndeyekuti isusu mukaona tauya tichiita nyaya dzatinenge tichiita hatina kuuya kuti takuunganidzirai kana kuti takutorerai munhu wekuti muuye kuzorova tasvika kumba kwatete vake pazobuda nyaya dzekuti ndokurova ndikadzitsura saka zvatazoita manje kuti imimi tirege kuva nemi padhuze taona kuti maemotions enyu nezvamuri kuti makaitirwa nemunhu uyu muri kurwadzikana samazoona taenda naye pasaidi takuti mirai sekuno titaure naye ataure zvese zvakasununguka mumwoyo make kuti atese ataure pasina noizi ndatosiya ndaudza polisi izvezvi vatiti polisi yanga ititoti inogona kutotitevera izvezvi kana kuti vaida totipa munhu wekutouya naye kuchengetedza runyararo saka imi mukaona tauya chinhu chichi tine veDrewmas media ini ndakamirira mambongezi ndiri panapa ndiwo mambongezi vacho so munofanira kurespecta kuti mambo vauya nenyaya dzamuda kuti mugadzisire kuti musha wenyu unake handiti kwete zvekurwa kukumisai kwataita panapa hakusi kuviga kana kuita sei asi kuda kuti parege kuitika mhirizhonga uyezve kuti iye ataure zvakasununguka zvese zvakaitika nezvipi anomukaona muri kutaura nezvamuri kutaurawo zviri kutorwa zvichanobudawo zvichinosanganiswa nechi zvobva zvafamba zvakanaka but isi nyaya yedu chief yanga isiri silent isu nyaya yedu yatasinayo kakumurume uko taida kungoti nyaya dzese angotaura tiripo sekungotaurwa kwakaitwa nyaya yedu nofunga imimi kwedu imimi makadedzwa handiti hamuna kukwanisa kuuya kwedu kukofini kutaura zvekukofini vanhu vese vanga varipo sezvakaita apa vatori vashoma vanhu vari pano handiti but inyaya izvezvo vanhu havasi kutowirirana izvezvo havasi kuwirirana asi uyu atizwa naye kwedu dzakaitwa kofini rikaonekwa sekuru vangu vanga varipo mbuya vangu vakasvika pakufenda handiti nyaya ichitaurwa but uyu atizwa nayo izvezvo mbuya vangu nababa vangu vawirirana izvezvi nemwana wavo kufirwa nemwana wavo hataudzana izvezvi nekuda kwenyaya iyoyo asi uyu atizwa nayo anga asingati kana kurohwa uyu ngezi kana iye ndiye anga atotaura kuti ndoda ndokurova ndara ndokukanganisa ava ndobva vabvisa itokaivisa musoro mangu vakati unondirovera nyaya iyoyo ndaita sei handiti
anga asina mhosva murume anga aitotaura naye imwe yapani kuzoitei indotongerwa kwandoda ndakanyika mukadzi wako here vari kubvunzani munhu ane mhosva unotofanira kutopeta maoko zvininipisa handiti iwe urione mhosva saka nyaya yacho inotongwa sei manje kana iye achitizwa naye kwanise kutiza naye zvakadaro Zabuguyo isimanje ati kuzora mabhuku sitatu yatachi. Chero makati topedzana 6 tiripo. Mukadzi achiti ndimate. Nyaya yanga ita mukadzi aripo. Ndimi makanditi mondido. Ndiri kufamba. Kufinikaonekwa nemunhu anga aripo hapana saka ongo zvangaitaura nemurume uyu amira nevanhu panapa achakwanisa kuzvitaura here zvaangaitaura kana anga ari kusekside tinenge tichida kupa munhu mukana kana semuambuya vatakataura navo vaya nezuro zvavaitaura hatizoti chokwadi here kana kuti chi inhema kasi munoziva here kuti munhu anogona kuita kurova imbwa akaega mupinyi achihwanda chokwadi chake aiwa ndizvozvo isi chedu kutora mativi hatidi kupa munhu mhosva kuti ane mhosva kana kuti haana asi kana yazoenda kwamambo obviously nyaya ichaenda kupi kwamambo munenge muripo mese ende tinenge tiripowo zvakare kasi hapana kutambanuka mukoma neshamba zvakafanana kuti kuisira poison mutsimba inomwiwa nevanhu vese mvura ndo zvaitwa nemurume uyu hazvina kujeka izvi chero nhasi mumwe murume achabvuma kuti mudzimai wake aenda kumashowe ndiani kuchiitikwa chakadhakwa zvakadai zvisine hazvo mukoma neshamba pari nhasi ndaigumire panapa yadzika dope anwa akasi uyu dope raka raanwa asati anwa aiwa tinotenda totenda nekunzwisisa kwenyu vabereki yes saka tongokumbira kuti pachiita mainterviews edu kupesera vanhu munge makanyarara yekupota uchiti iwe nyarara inonetsa unhu ndofunga motiziva nemukoma neshamba hatongogara takanyarara totonzwisise apa ndopatata kuteda noizi nekuti nyaya yacho yanga isingatotaurwewo chi zvakanaka inyaya yanga kutange takupopotedzana ndosaka tatakuita noizi ane mhosva anofanira kungotaurawo nyaya yake okodiyo asi ndokumbira uregerera nde semunhu atakapawo pekugara takatomupa pekugara anomuchekera stendi kumakura kwedu tina basa navo totonzwirawo tsitsi vanhu vanongouyawo tovapawo pekugara endofunga mavanzwa veruzhinji macomplaints avo hanzi mabraibiwa vanhu vedrumas media namadzibaba mapiwa mari mapiwa chibhanzi zvakaoma shumba abantu livazwile sebecabange ukuthi thina njengedrumas media umadzibaba usinikeze imali eyekuthi singakhulumi laye simfihle kunzima saka naizvozvo sekuimbisa kwatakaitaka aiwa madzibaba tiri kukupai muchikamu chinotevera ndo vanenge vari pastikeni tada kuti timbotanga takupai veruzhinji ngakho-ke lingasuki kudrumas media ngoba sabe siliphathela uhlelo asikhuluma lo madzibaba njengokuthembisa kwethu asizacwalisa kube njalo Neuso, Mhondoro Neuso. Mhondoro Neuso, aiwa chakahiririka. Azvo manje vari kupisa njengansuku zonke valaleli emakhaya siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu eDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. From me, Andrew Neshamba. Thadiwa Nashe Kutama. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Lisale. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.